Zvatanga. Bunza mawindi pamshika shika. Yano vata kweta. Tanta we run. Ata light fire mi bun. President Vauya, Vura in Zira, Dia Niari Kupikisa Sina Machila, Dono Batana Kweta. Danza we run at a light fire mi bun. Shatanga, Punzama Windipam Shika Shika. Dimima fans in Makaseta Pena, Mbare Bafa de Akina. Namwe vakaita sevachazvitinya tofuka vaisaziva kuti mhiri bhinya ndimi mafanzi makaseta pena mbare kubhabhadhira kina namwe vakaita sevachazvitinya tofuka vaisaziva kuti mhiri bhinya maswinya aitoda ndibhadhare ndikati a makufarisa samari inini manje kubhadhara magitari inini ndiri mukuru wemahwindi kuHarare onai mahwindi atomukare tatiuya kuzosapota mistambari hatingaregeri kupinda mukati tirwirei vanhu vanondida vafare vakakuenda kuuk kuisusu taizotadza neHwindi President live on Zimditv, the name of the show, Zim Dancer Unstoppable. We bring the biggest Zim dancehall stars in the country every Wednesday from 4 p.m. Make sure you make a date. Share. Chakanyanya pama moya ipapo. Firstly, welcome to the show.